Kana ndichinge ndamuda mama musandirambidze, rudo ndirwo runondituma Hello guys, varidza regita remuromo gitare lead guitar remuromo guys ka mufaro wacho na wakanyanya kuti musadarikirwa netunyaya twandinoya nato guys ka subscribe and click a notification bell kuitira panouya nezvinyuwani musadarikirwa. Ndiri busy kufamba mumastreet umu tumadhuma neumwe nalead guitar lead man achirova ndoda kuti Kilati aone izvi chakanya ndichakuisira ndikamboti mwini nemi guys bva ndazokuisirai kavidhio kachona monyatsokuona mukomana achikwenya gita achiimba song yaKilati yaya Kilati anofanira kuti kuona platika vakomana vezimudhanzoka pane ka advice kandoda mbokupai vakomana korona irambi iriko ichapera takudzokera kumalive show kuyakuya palive show haumana full band inonakidza guys full band inonakidza tarira zviro zvichiitika kushow kwawingi kuyakuya full band ball zvekuti kwaJP ball zvekuti haumana kamaartist haumana sati vane band ka itai plan Kilati tora mukomana uyu tora mukomana lead manawo vakanyanya varova lead kwete zvekutamba kukwenya lead kuita serichachema saka guys ka changodinakidza chigita icho chichirohwa saka Kilati tiri kuda live band ita plan shama une mari iwewe ita plan uite band uone kunakidza kunoita show live band ya saka guys ka ndokanyaya kandakuya nako zvangu ndingo tiomungokahwawo tikakamira sei nemukomana acharova gita rake pamberi apa chamboona ndizvo chete zvandauya nazvo guys. Please don't forget to subscribe my YouTube channel and click a notification bell kuitira patinouya nezvinyuwani musajambiwa akuti munakidzwe nezvese zvandokuvigirai guys. Saka nakirwai nekavidhio kemukomana achikwenya zvagita This is Sungura President Albert Gali.